Murapi mkuru uripo wemutsandiye Jesu anofarisa varombo inzwa izwi ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvitadzo zvasunungurwa inzwa izwi ra Jesu fambanyi naye kudenga tigereko na Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu mbiri kunyenye ya Mwari ndinodawira Jesu ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu apo iye achauya nembiri neupenyu tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu zita rake ritendwe zita rake rikuzwe zita rake riimbwe Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu Jesu nde Jesu. Toda kuchikamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare tichiimba kuti muri kukomborerwa muri paMandara SDA online. Satapinda munyaya yatinayo muzvara nhasi, regai tikumbire gono vati vhurire nemunamato. Gono tinamatire. Ngatinamate.
Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, tinokutendai kuti matipa mukana uno pazuva ranhasi rekuenda padare tikurukure nyaya dzinonyorwa nekusanganiswa nadzo nevana venyu. Chibatsirai umwe neumwe wedu kuti zvatichakurukura zviunze mbiri nerukudzo kwamuri. Ndokutendai nekuti matinzwa muzita raJesu muponesi tonamata. Amen. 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 Regeti bokwazisa dare. Wakomana. Samaita. Watogwa. Nyati. Gumbo, mashira, shumba. Nyati. Ebikita. Tiri pano. Makadiva gutu. Veharurwa. Tiri pano. Tinotenda gatangire pana gono muchikwazisa wanoona chirongwa. Toda kukukwazisai vateereri vechirongwa chepadare. Ini zita rangu ndinoitwa coach Mupunga, ndinobva kubhikita, ndinoyera moyo, ndiri gono mutindi gochedza vasina pakaminama tinogadzirisa. Nhasi uno ndoda kumbokwazisa hama dzangu dziri panapa padare, ndodzandoda kumbotanga nadzo. Vadare makadini? Tiripo gono. Samaita makadini? Tinotamba munofare. Isu tiri right. Ndoda kutenda, nhasi ndoda kumbotaura pamusoro pevanhu vanonyora nyaya idzi. Kuda kumbovatenda nekuvakwasa in a special way. Dzatakaita kare nedzetiri kuita nedzatichaita. Kuti nyaya dzenyu mufunge ndo dzinoita kuti dare rivepo. Pakana pasina nyaya idzi panenge pasina dare. Rambai muchikomborerwa muchiitirwa zvakanaka naMwari. Ndingati ndokukwazisa kwangu kwezuva ranhasi. Makadini vadare, makadini hama vatereri nevanonyora. Ndofunga makwasiswa kare. Ini ndetwa Tsikada Gardener Mwera Nyati. Ndinobva parusape apo. Nyazura. Tikadai takananga kudorowa paseri apo ndopatitori pazumbika paya. Idi toda kukwasa hama dzangu dzinogara munyika iyoyo. Mwari akuitire zvakanaka. Ndine mumwe wandakasangana naye mukati mevhiki. Akanditi ndimurangarire ndi mama wangu vari ku UK uko. Maimuroiwa idi Mwari akukomborerei. Nasisi charity kwamuri koko muitiro zvakanaka. Amen. Wavhunduka ka. Ndoda kukwazisa vateereri mose pachirongwa chakadai. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, Umba 1. Ndakasangana ndaya ndiri pulpit manager musi weSabata. Vamwe amai wakabva kubhuruka ndobva wandiona vari muaudience. Kubva wakuhagai. Tichingobuda chete. Zvikanzi ndimi chete mimi ndimi. Finish. Ndikati ndini upi? Zvikanzi wepadare. Ndikati ndini Umba 1. Mai avo vanonzi namurume wangu ane murume wavo vanonzi baba namai Charisi. Wakatikomborera ivo wavo. Ndini Charisi futi. Ndikati ndonziwo Charisi futi. Ngatimbovaomberera vamai ava. Aiwa maiyo makanaka muri right. Ndoda kukwazisa shamwari yangu inonzi Fanuel Muhati nemudzimai wake pamarondera apa. Taikurukura nezuro. Wane nyaya yavanongondisekesa zuva nezuva. Zvanziko 30,000 yakaenda kupi. Saka ndakava nekukomborerwa tichikurukura together naFanuel nemudzimai wake. Ndoda kukwazisa my daughter anonzi Joy paSouth Africa apa. Mwanangu Mwari akukomborere akutungamirire. Amen. Thank you so much. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi varidzi vechirongwa chino chepadare. Ndinokuti varidzi vacho nemhaka yekuti kana musipo chirongwa ichi hachingabudi. Ndimunotuma nyaya kuti tigodzizeya nekudzikurukura. Saka ndinokukwazisai mose whether muri kuteerera kana kuti makawokera. Zita rangu ndinoitwa Mudzengi, ndiri mushumiri musangano rema Seventh Day Adventists. Ndinobva kuShurugwi, ndiri muIrashumba. Tisu vana masinire, tisu vana munhu watogwa, tisu vana nhema, tisu varidzi vesango. Tinotenda. Amen. Thank you. Ndinokukwazisai vateereri kwamuri mose. Toda kutenda zvikuru tasangana zvakare pazuva ranhasi apo tichakurukura nekudzeya nyaya dzinokosha,
nyaya dzoruponeso. Ndoda kukwazisai mose kwamuri ikoko. Ndoda kutanga kurangarira mukama Chidzanja Chikona Ng'ombe nemhuri yenyu kwamuri ikoko. Tinovimba kuti muri kuteerera, muri kufamba nesu, murambe muchitinamatira. Ini ndinonzi Pastor Tapiwa Zinyemba, vanobva kwaGutu asi vari mufundisi muWarren Park District. Mazuva mashoma samaita takutotransfer kuinda kuMeborane Golden Stairs East. Saka ndoda kukwazisa masabata ose neshamwari dzangu dzose vasiri masabata vari muWarren Park vatanga tiri kushanda navo. Toda kutenda kuti mucharamba muri pakutenda, muchisimudzirwa pakutenda, muchishumira nekunamata Mwari. Ndozokwazisa zvakare vaira gumbo vose vari kwaGutu, iyesu varidzi venyika yeGutu, vana Madhlera Pashe, Wegona, Chitova, Sambiri, Mauruka, Gutu, mukuva pasi vari Hwiru, Masakadhla, Gara reMasango, vari zvomutumbwi vanoridza ngoma nemudzongo wenyama, ng'ombe, mbudzi ndedzavarombo. Muzukuru weumba. Alright, sekuru. Mwari ave nemi, hama dzangu, Mwari ave nemi patichateerera. Tinotenda nekuteerera kwamunoita, macomments enyu, maobservations enyu, tinomatarisira tive nekuteerera kwakanaka. Thank you so much. Toda kutenda ndofunga Meborane inenge yadirwa shuga. Mwaenda mufundisi anochatisa wafana wavo unochata manje vote gakuona iyoyo. Yes. Toda kutenda mufundisi. Nasi musoro dwenyaya uri kuti yo access kuna baba. But you are not introduced again. Asi inini ndinoitwa G Mudonhi. Ndichibva kwaRusape. Ndine mudzimai wangu, my dark and lovely. Ndiwo andingada kukwazisa muzora nhasi nevana vangu. Mwari akuitirei zvakanaka. Toda kutenda naizvozvo. Now musoro denyaya ndichingodzokorora uri kutiwo access kuna baba. Ameno kuti kwaGutu munoti access munoiti chiine shona. Kana tutonzwa neshurugwi. Kuhwedera pedyo na baba. Kuhwedera pedyo na baba. Kuhwedera kuno. Kuhwedera kuno chana chavatete. Chana chavatete toda kutenda. Saka ndonyaya tina access kuna baba. Tione kuti tingabetsera mhuri sei. Nekuti pawakandinyorera vaitongotsanangura zvakaitika ndikati aiwa nyaya iyi regai dare igotaura pamusoro pezvayo tigoona kuti tingabetserana sei panyaya yakadai. Regai tikumbire Nyatu wekwamaoresa wativerengere nyaya yedu. Okay, nyaya yedu inotaurwa yakadai nichaitangira padumbu mbichana iri kumusoro ine magreetings. Iri kuti ini ndire nyaya yanguwo it was roused neimwe nyaya makaita paprogram yainzi Mawekwe naBeti. Nyaya yangu yakamira yakadai, baba namai vangu vakarambana. Then baba ndokuroora munin'ina wamai. Munin'ina wamai chaiye wemudumbu rimwe chete namai vangu. Baba vakatoenda kundoroora munin'ina wamai kwakundobvitsira pfuma ikoko. Hama hapana akaramba kuti pachiwano zvinhu izvi hazviiti. On both sides program yakafamba program yekuroora ikatoenderera mberi. Ameno kana paine vakaramba zvatisingazivi vanhu vatiri kutaura nezvavo masabata. Isu sevana tinorwadziwa zvikuru nekuti hapana akamirawo nesu kana wechechi zvayo kuti zvinhu zvazviiti. Things have never been the same. Isu vana hatina access kuna baba. Even when you try to reach out kwavari angove one word answer. Tinoita kungenerera dzisina baba. Ameno kuti zvinhu izvi zvingagadzirikawo sei. Ameno kuti isu vana todi, should we keep trying to reach out kuna baba or kwave kungosiyana nazvo, though it is painful. My wish ndeyekuti my nini na baba vambonzwisisawo kuti pamberi paMwari marriage yavo is not acceptable. But if they decide to continue na mainini, vasununguro baba to be free to talk to us his children. Tinodawo love ya baba, even though takura hedu. My youngest sibling
mumba mai vangu ari above 20 years. Toda kutenda nyati nenyaya yamaunza iyi. Regai tikumbire gono vativerengere bhaibheri kuti bhaibheri riri kuti kudini. Ya muprofita Marakai chitsauko 4 vhesi ya 5 na 6 inoti, tarirai ndichatumira muprofita Eliya zuva iro guru Jehovha rinotyisa risati rasvika. Iye uchadzorera mwoyo yamadzibaba kuvana nemwoyo yevana kumadzibaba avo, kuti ndirege kuuya ndirove nyika nokutuka. Toda kutenda vhesi raverengwa ndere violence. Regai tiripe kune madokta edu atinao. Regai tange pana Dr. Mudzengi. Okay, tinotenda. Ichapter yekupedzisira pamavhesi maviri ekupedzisira ari kunyorwa nemuprofita wokupedzisira wemuOld Testament, ende ari kutaura zvichazoitika mumazuva ekupedzisira. Pari kunzi pano apa naMwari, ndichatumira Elijah kuti azounza revival panyika. Ende revival iyi iri kunzi inotangira mumba, in the family, ende inouya nerestoration yana baba kuvana vavo, moyo yemadzibaba kuvana vavo nemoyo yevana kumadzibaba avo. Notisi hapana kunzi achadzoreredza moyo yevana kunana mai vavo nemoyo yana mai kuvana vavo, but pari kunzi baba. Saka chiri kutaurwapo ndechekuti mumazuva okupedzisira kuchaita problem yefatherlessness, whereby mudzimhuri munenge munana baba but vasipo kana kuti vanotoinda, fatherlessness. Saka Mwari vari kuti revival can only start kana vana baba vadzokera panzvimbo dzavo. Mwari vachitanga the human race vakaiti baba ndo foundation where the human family. Saka kana foundation iyoyo ikava destroyed, ikaita macracks, pakashayikwa baba, vana havazosimbi, havazofari. I think zvinorelata nenyaya yakwatiri yekuti vana vari kusuwira kuti todawo rudo rwababa. We are missing our father. We have no father, even though he is there somewhere, but he is absent. Hey. Wow, thank you so much. Ndofunga masamariza vhesi nekubva matopinda munyaya yedu. Regai nenyaya yekuti nyaya yedu yakati rebei ine mapoints akawanda ekuti tidiscuse nezvawo. Regai ndingoenda panapa panyorwa nevanawo vari kutiwo baba namai vangu vakarambana, then baba ndokuroora munin'ina wamai chaiye wemudumbu mumwe chete. Dare munoti kudini ne this kind of setup zviriko here? Is it okay? Because vana vari kufila sekunge this was not right. Ameno kuti munozviona sika timboenda pana humba ndozoya pamuri Pastor Zinyemba ndozoyawo. Ya haisi nyaya iri nyore kutaura nhasi. It's not right kuti baba woroora munin'ina wamai wewanavo, because akutokonzera division mumhuri. Nekuti mai avo ndiwe mumhuri, akaroorwa wacho ndiwe mumhuri. Saka handioni paine chiedza chichanyasoita kuti jekerere, kuti pawane ukama even pakati pewanava namai wavo. Mai wavo hawachisinei neuyu, handikuona ipapapo. So mumhuri matoiswa division. Pana vamwe vachasapota izvozvo, pana vamwe vasikazosapoti. Saka mumhuri imomo hamuchisina chimiro chakanaka. Let me wait for that. Okay, Doc. Toda kutenda zvikurumba. Zvokwadi inyaya inorema patiri kuitaura nezvayo. But ndichida kutanga kutaura mashoko amataura ekuti mai nababa vakarambana. Right. Ndo dambudziko number 1 here. Right.
tikadzokera mukati mebhaibheri Maraki 2:15 Mwari nokuti ndovenga kuita sei kurambana. Nawo dambudziko randiri kuona mwana wedu anyora tsamba iyi haana kupa zvikonzero zvekuti chii chavakarambirana hatizivi. Ini ndoramba ndichidzokera kuna Matthew 19 paya. Munhu anogona kutenderwa naMwari kuti asiyane murume wake kana nemudzimai wake nemhaka yechivi cheupombwe. Saka I would like to assume kuti dzimwe nhambo mai nababa vakaramba nemhaka yechivi cheupombwe zvachozokonzeresa kuti baba vachinotora mainini munin'ina wemudzimai vabereki vakadinavo vakabvuma vakati zveshuwa ndanzwa kana nazvo zvakatanzi hapana akaita dambudziko nazvo watakanzwa ndokubva vakutogara vose. Saka ndingada kuasuma kuti number 1 baba ava vakarambana nemudzimai wavo, pamwe ndovapa benefit of doubt, pamwe vakarambana, pamwe mudzimai uyu ndiye angaita upombwe ndokubva vamusiya kwakuinda kwana vatezvara kwavakamboroora kuya vaiva ndokubva vabvuma kwakugashira pfuma vakugara vese. Saka I think dai mwana anga ataura kuti chikonzero chaita kuti baba varambana mai chii pamwe taigona kuziva pekutangira, but ndomboda kumbomira nababa kuti pamwe maite henyu zvakanaka matora mainini asi dambudziko raana baba nderekusagona kuchifambidzana nevana vavo zvaita kuti vachikomera. Mufundisi wari kudenda nyaya hatidi kudzoka ikoko kunyanya nekuti sezvo vataura pasta zvakanaka maita yenyu Pastor Zinyemba kuti hatina kuudzwa kuti vakarambana nei. We can only speculate. Saka iyoyo ngatiisiye. Asi ndinoona kuti dambudziko raitika apa zvinoitika kakawanda. Ndakanzwa makeses akawanda emurume anoroora mukoma wacho oroora munin'ina wacho pamwe vatevedzani. Right? Vasiri necessarily kuti uyati tisingazi kuti what denomination. Vamwe vanenge vachienda kumasangano akasiyana siyana, vamwe vasingatoendi kuchechi, vanogona kuroora vana vemunhu mumwe chaivo. Panogona kuita makesesi ekuti mhuri idzodzo dzinoratidzika kunge dziri kuwirirana, vese vachitori vapenyu, vachitorarama, vachitoenda vakadaro, vakoma nevanin'ina. Zvinoitika. Zvinogona kuitika futi kuti mukoma, murume nemunin'ina wake vanondoroorawo mukoma nemunin'ina mumhuri imwe chete. Avari blood brothers, avoita blood sisters. Izvozvo zvinowanika. I suppose ndo panonzi rudo ibofu here, I don't know. Saka apa pakesi nyaya iripo ndeyekuti baba vakandoroora, mai ava vapenyu vakangorambana variko, and then vobva varoora munin'ina wamai. I think sezvataurwa nevambotaura hazvitadzi kuita machallenges akawanda. Zvino nekuti vana ava vakutorwawo godo ramai vavo vakarambwa. Irrespective kuti vakarambirwei, hazviiti kuti mai varege kuva mai vako nekuti vakapomba. Vanongoramba vari mai vako and unovarwadziwirwa and unovachengeta. Saka vakutodivhaidha decision yakaitwa nababa inodivhaidha vana pakati pamai nababa. Fortunately vana ava vari kutoda access kuna baba wavowo zvakare, and then vakudhinaiwa nemunin'ina wamai wekuti dai kwakuri kuti zviri kunzi mai vakafa, aitova mai ndiye uyu aroorwa nababa uyu, pamwe aitogona kutoroorwa futi nababa zvichitofamba zvakanaka, kuti vabva mumhuri imwe chete vagara vari mai anyway. Saka zvingori nekachallenge kazvo hako, sezvo vataura kuti nyaya yangu yakadenwa nenyaya yamakataura yabheti yekuti mahwekwe nabheti wangu. I think zvatanga kukonguluda paya ndezvekuti hazvinyatsomira mushe kuna ana atezvara nekuvakwasha. Thank you so much. Gono rega timbonzwana nyati. I think kuti papedzera gono ndo pandinongotangira pekuti masentiments atakapasa atakataura pana mahwekwe nabheti, I think kuti those ones we hold. Maybe patingatogona kutangira ndepatiri zvinezvi. Bhaibheri, while our cultures seem to permit
kuti zviri kutsanangura kuti munhu anogona kuroora mainini. Our cultures may permit that, and Bible will also get situations dzakadaro, but kazhinji situations dzakadaro dzainya kuzoarraivika at kana wahosi washaya pakuchitsvagwa chimutsa mapfiwa anosara pawana whatever, ndo paigona kuzoita issues akadaro ari issues inheritance. And I think what even nyaya Judah issues inheritance. Leviticus chapter 18 inotsanangura pamusoro pe how God looks at marriage in a way yekuti haifani kukonzera confusion. Right. Marriage is by design yaMwari haifani kukonzera confusion. Right. Mainini mudzimai wababa, but haasi mudzimai wababa in the sense zvataverenga munyaya iyi. Iyi nyaya iyi iri kutoburitsa mainini vatora space yamai by incest, by kuroora. Okay, kuroora kuri kwagamuchirika, but Bible rinotsanangura chiti it's incest. Nekuti vayambuka vakandotora irototi hanzi Bible manyorerwa rakaita rinonyorwa chinzi hanzi usafukura hanzu yemukoma wako nekuti zvinokonzera kusarurama kana kuti confusion. Saka kureva kuti mainini kupinda kwaakaita mumusha umu vakandokonzera kuti the harmony yanga iri mumba umu isange iripo. Ordinarily munhu angatofanira kupedza matare nematambudziko emumba umu ndimainini. Kana vana vangu vatambudzika namai vari kuda assistance yamai vaenda kuna mai, ivo mai vapinda mukati memusha umu. But because of the way the atmosphere is now, zvakutokonzera kuti ivo vatova mhandu where she was supposed to be motherly, vana vakutoona kuti she is the cause of the problem. Right. Yeah, so I think maybe pamwe the topic yanhasi ngekutaura pamusoro pe-access kuna baba iri denied, unfortunately denied by a relative in this case. Nemunhu angatofanira kunge ari kuremekedzeka. Thank you so much. Inobva yarwadza maningi. Inobva yarwadza. And I'm not quite sure kuti kana kuri kuti ukaescalatwa kuenda kunana sekuru for instance. How do they look at it? Iyo mai guru mai vakanga vari mumusha umu kana vachinzwa matambudziko ari kusangana nevana ava, how does she feel pamusoro pedambudziko riri kusangana nevana vavo riri kukonzerwa nemunin'ina wavo, blood sister, given a different name, but idambudziko riri self-inflicted. And handingati hangu kuda kugutsa meso nekuda kugutsa nyama kunoparira. Thank you. Dr. Mudzengi. Okay, thank you. I just want to read one verse. Iri kuna Leviticus chapter 18 pana verse 18. Right. Inoti while your wife is living, do not marry a sister and have sexual relations with her, for they would be rivals. Iri rari chida wakomano wezundo zvino akatora mudzimai asiri wake. What I wanted to say, apa Mwari vari kuregulate issue yepolygamy. Polygamy haitendegwi, but nokuda kweukukutu hwemoyo yedu Mwari vanoti vanhu vari kuwana vakadzi vakawanda, kubva vati regai ndichiisa maregulations kuregulata chinhu ichi, even though ini ndisingachitenderi. Kubva vati pano apa kana ukawana mukadzi kana uda kunotora wechitu, make sure kuti haunoroori the sister to your what, to your wife, because it's a definite thing kuti vaviri ava vachavai marivals, vanoita mhandu. Saka watodivide family. Saka iwe kana uri murume chero warambana noumwe mukadzi wako ukanorora the sister, wapera here madzimai, it creates more rivalry. Saka vana ava vari kutonetseka because of that rivalry yawacreata. I think he did not do a proper thing. Thank you. Saka vana vari kutika Mwari haafari nazvo. Hazikuti wangu wawerenga here vhesi. Saka
ndichiya pana pastor saka zviri kureva kuti even Dr. Mudzengi chero inini mudzimai wangu ndamubata ari paupombwe handitika I cannot go and marry the sister. No, you can't. Kana achiri kurarama. Yeah. According to this you can't. According to that verse hazvitoiti izvozvo. Kana afa, yes. Yeah. Hey, regai tinzwe doctor. Ini hangu ndinongoramba ndichidzokera kuti hatizivi kuti vakarambanira nei. Fine. But vandinoona vanogona kuita dambudziko ndivana vatezvara. Makagamuchirirei pfuma? Why vakagamuchira pfuma? Saka dai taihwisa kuti vakarambanira nei pamwe taigona kuzota no baba muri right. But indiri kuti yes baba vakakanganisa. I think ona navatezvara hama vakaitawo dambudziko kutogamuchira pfuma murume kutouya kutorova kutopinda mumusha mapfukudza dumbu chichi zvese. Indofunga kuti vana vatezvara havana kuita zvakanaka. Let me just challenge mimi vana baba mune vana muri kuroodza zvakaitwa neumwe wenyu uyo zviri very wrong. Hatizvitendera, hatizvitarisire. Tarisai vana vari kunetseka kuti vagone kuwana baba. Ende vana vanofanira kuonawo a blessing from the father. Yet the father is denying my blessings kuvana. So ndiri kuti vadhara gadzirisai. Even munoenda kuchechi hamindi kuchechi zviri wrong. Tarisai ruvengo rwatovapo vana kukumbira kuti todawo kuva neaccess kuna baba. Handifungi kuti zvakava kuita zvakanaka. Thank you so much. Yeah. Muda kutaura gonno. Yes, ndoda kutaura hangu. Ndichiti tikatarisa nyaya iyi maybe kana mungade kutarisa pati tomboti muvhei pamberi mbijana. All right. Kuti babawo vacho ndofunga pane mhosvo panoda kugadzirika. Okay. Because une vana. Right. Haungatange kuti iwe warambana nemudzimai waane vana. Pretend as if waroora mudzimai uri jaha for the first time uigunewa vana vako. It doesn't matter. Iye mwana uyu ataura achiti inisu tavanhu vakuru. Right. But tinotodawo mubereki. Like all of us here. Kubva kuna humba vanhu ndo mukuru kwatiri pamakore. Vane vavanototi ivo baba vangu ava. Mai vangu ava ndo vasara vari mai. And for him to be complete, he still needs that. As long as he is living. Saka ndofunga kuti kuna babawo zvakare I would dare say kuti zvamuri kuita hazvisi right. Yes, madanana enyu namainini. Yes, maroorana tati yawo taenda the bridge. Pamwe hamuchadi kudzokera kumashure. But chengetai vana venyu. Regai vana venyu vave access kune kwamuri. Nekuti vana zvavanoita pavanenge vakura zviezvi vachiri vadiki. Observation yangu ndeyekuti vana vachiri vadiki very teenagers, grade 1, grade 2, form 1, vanenge vachimhanya kumaparents. Pavanenge vapa mateens vanenge vakuenda away from parents. Una akudyira mubedroom make akuita sei. Paanosetlawo kuti akutanga mhuri akuda vabereki manje. That wisdom yeexperience yababa yavakaita vachiraisa vana vavo ivavo vacho vakuidawo so that it can influence them to do good. Saka baba ava ngavatore manotsi ari right vadzoke kuvana. Ndechida kukomenda kana nyati wawerenga chaizvo zvanziwa nhama Sabata. Mazvinzwawo unziwa nhama mai Masabata. Zvinoreva kuti mai ava pasangano rengu vachienda ndo panoenda baba, ndo panoenda futi mai nini. Zvofamba sei? Mandinzwa zvakanaka. Saka that is commotion baba. Zvinokonzeresa confusion. Ndofunga rega ndingoverenga panapa hanzi baba wakatoenda kunoroora, okay. Zvatoitika izvo. Yatovawo under the bridge. Because toda kuzobetsera nyaya yatoitika. Hapasisina kuti vanhu rambanai apa. Am I correct? I mean Theolo Solusi. Are you okay with me? Hapasina kurambana. It depends with the reason but which we don't know. Okay. Where they are now. Where they are now. He is in his second marriage, yes. It's a horse that's already gone. Yes. I think it's not yet gone. Maybe with God, if kana Mwari vanoti kana ukasiya umwe mukadzi ukanorora umwe mukadzi
pasina chikonzero cheupombwe uri kuita upombwe naye. Saka wosiya wodzokera. Siya upombwe. But apa hatizivi reason. That's why we can't talk about it. Okay. So in other words, kana murume uyu akasiya nemukadzi wekutanga pasina mhosva yeupombwe, anofana kusiya mainina adzokere kumukadzi wekutanga. Hey. Yes. Solusi chatemesa msoro. Asi kana mukadzi wekutanga akaita upombwe, aiwa is now water under the bridge. Dai mwana wedu yanga atsanangura kuti baba namai vakaramba nechikonzero ichi, taibva taziva kuti aiwa baba muri right, makasiya mukadzi nekuti yanga iri mhombwe, maane mukadzi uyu. Saka I think is not yet water under the bridge. Saka baba ina hangu ndichiri kutaura nemi, kana makasiyana mai ava isiri mhosva yeupombwe, izvezvi imimi ndimi mhombwe huru, dzokerai kumukadzi wenyu wekutanga. Vana hapana chinhu chinogwadza kuti vabereki vana vanorarama pasina vabereki vakaparadzana. So indofunga kuti kana asina kuita upombwe, baba tendeukai mudzokere kumukadzi wekutanga, ava mai ava gobhabhatidzwawo nemiwo mubhabhatidzwa futi. But Bible writer very clear ka kona wawereka kuna nikweyo Leviticus 18. Leviticus 18. Yataverenga Leviticus 18 ndi Mwari ari kuregulata system yepoligamy kuti kana imi mune mukadzi mukada kuita wechitu musanorora muning'ina kana mukoma womukadzi wenyu, zvanzi vanozoita ruvengo. Irregulation. Saka tangoitora tichiapply kukesi iyi kuti uyu yes arambana neuyu but uyu achimupenyu kubva anotora muning'ina wacho. Saka it complicate rivalry inoramba iri. Ndo pende ndiri kuuya kaipa. Okay, uya yenyipa. Kuti ndekuti Bible river very clear. Murume uyu atoone polygamy kawo. Ndekuti uyo waakaramba uyu kana pasina upombwe, mudzimai wacho achiripo. Munhu zvakanaka. Mukadzi mukuru achiripo. Saka ane madzimai mairi mu one family. Musainzvenge. Munhu zvakanaka. Saka zvinokonzera dambudziko. Ngatitaure fair ka. Look, tiri kubatsira wakateerera. Tichizvibatsirawo nesuwo. Right. Kuti tisaende musatori ana mainini. Okay. Anzi hama hapana akaramba pakarorwa pakaitwa izvi kuti hapana akaramba kuti pachivanhu zvinhu izvi hazviite on both sides. Pachivanhu apa tatodzidza indadzidza kuti pachikristu futi hazviite ndizvo. Saka it's not a matter yekuti pachivanhu but pachikristu zvakaitika izvi hazviite. We are agreeing. Then mind you, okay, sevana isu tinorwadziwa, hapanawo kana akamirirawo kana chechi zvayo kuti izvi hazviiti, chechi supported. There you go. Touya panana. Aenda kumafundisi. I even have a problem. Okay. Nemunding'ina uyu akabvuma kuwanikwa na bamukuru. Okay. Ndoita problem nevabereki vacho vakagamuchira. Correct. Ndoita problem nehama. Ndoita zvakare problem nechechi. Isina chayakataura. I may not know kuti vanhu vaityei kana kuti vari kutyei kuti vatsiure kuti zvakaitika. But you know what, the other thing that is there, Mwari vakatisika as free moral agents. Kana munhu akati ndava set kuti ndava kutowana munhu uyu, ndava kutomuwana, even chero vabereki vakaramba, even chero vana vakaramba, kana vakatenderana, kana chechi ikaramba, munhu can still go ahead and do it. Because Mwari vakatisika tine free will, tine chipo chesarudzo, but shoko raMwari rinotibetsera kuti sarudzo dzedu dziindirane nepfungwa dzaMwari. Saka pakaita like kuignore maybe cancel inopuwa neshoko raMwari. Zvimwe zvinogonekawo futi ndezvekuti ndanzwa muchida kutaura ngainongoita brief mobva ndakudzorerai. Imwe zvimwe zvinogona kuitikawo ndezvekuti semwana pamwana kunge hake ari mumatare acho ekuziva kuti vese vaibvumirana here, vese vanga vasingabvumirani here.
but the fact of the matter ndeyekuti maroro akatoitwa baba namainini vakatorarama semukadzi nemurume potse yezvinezvi kwatova nezvinin'ina zveiyeyu munyori uyu zvatova mukati meimba ipi Meimba iyoyo. saka inini handisi kuchadzoka kwekuvajaja kuti iye zvinezvi zvichiita henyu so sezvataurwa nevafundisi. They've covered that area. Indiri kuda kubatsira mwana uyu kuti whilst the situation is like this, because kana vaine that power of choice vanongutaura kuti tazvinzwa but hatisi kudzokera mumashure, tiri kudanana uko ndinyo, handisi kuramba uyu ende isusu wacho totozoguma tavatambirawo muchechi wotongoraramawo senhengo dzakazara. Ndo zvataurwa netsamba, because we don't force people. Handitika ameka choice yake asi chokwadi achinzwa. Right. Inda kuda kutaura manje kuna maininiwo zvakare vakarorana nababa mukuru, mai mukoma wavo arambwa nemukoma nababa mukuru ava kuti zvavari kuitawo zvakare hazvisi right. Inoziva what goes round comes round. Vakatanga kubata vana vemukoma wavo uchapa zvavari kuita izvi. Step mother vakunzi step mother kapachirungu ndizvo. And pane nyaya dzakawanda dzinotaurwa nedzema step mothers. Sometimes also less so kuma step father. Kuma step mother ndakungotaura kuvateereri jekerere kuti that aspect yekuva neutsinye kune umwe munhu nechikonzero chekuti through marriage mwana wemukadzi akarambwa or whatever hazvisiri Christian. Moso pabatwa nahumbava kuti vanhu ava zvinofamba sei masabata kana kuti makristu zvinofamba sei kuti uve negodo to the extent yekuti vana vanonzi havana mhosva. And vana ivavava you might find kuti ivo mainini ivavava nhasi uno kuri kuti baba havasiko. She again looks up to the same children kuti vana vasisi vangu ngavandichengete, ngavandipfekedze, ngavandiendese kuhospital. But zuro ndizuro you really refuse them access kuti vave neaccess kuna baba wavo. Handizivi kuti munyori angava mudzimai kana kuti angava murume, whichever case it is, uri mai wevana ava, you must have love for them. Semadirwe avanongoita namai vavo. Let this marriage, as Nyati said, not be a cause of pain in other people's lives. Gono makuma regai tinzwe Nyati. Yeah, I think kuti zvinhu izvi ndozvataurwa hazvo. Imwe thought ndiri kuda kuramba chiita buttress is kuti thinking to undo it, this problem is not easy to undo. Kutiti ngaarambe adzokere kune yokutanga essentially still puts him in the same space. Bozo kutanga wacho ndisisi wewe ari kubviswa. Wechito wacho ndi muningina wewe akabviswa. Saka you can't really say kuti visa and things will be okay. Da ngari wokuseruko wekunemwe imba akauti kune mimwe musha amene kwanenge akabva zvaita nyore, but the fact yekuti they are essentially coming from the same home, I don't think that one we can solve. Itori in issue pasaitwa na munhu atogwa. Lesson ingoripo ndeyekuti kana mhuri dzichisangana nema situations nema problems akafana naye, it is wise to deal with these things zvichiri padhuze zvisati zvanyanya kuenda kure so that kuti kana mazova kumberi your problems become easier to deal with. But zvinezvika it's very difficult because we have tasona jira redu. Thank you. Tasona jira redu zvaringatoita kuti ritova rauda tofukwa zvaringatoita kuti ritova easier pangapataurwa naumba whether though it's not palatable edu kwatiri semasabata. Reality ndeyekuti murume ane barika, ndo reality ripo, ane barika rainaro. Maybe pamwe yaye question yekuti saka zvavakagara vakaita izvi, how do they deal with the situation yekuti vana vari kutaura kuti varuda access. There's an aspect yandendoda kuti nditaure as well. Pari kunzi the youngest sibling is about around 20 mapapata. I don't think it's information yangokandwa. I think it's information iri very strategic. Munari around 20 asarora kwa ndo mazuva acho ekundorora kana kundororwa. Saka parida parental guidance,
paudiwa a lot of counseling saka ari kuti sibling ndo paasvika ende munhu arifana kuti vagare naye achiprovide the way forward haasi sipo haana access hatina access kuenda kune munhu iye ndo access yakavharwa so mubvunzo wangu inini chabva chanetsa kuti iwo akatora munin'ina wemudzimai wake haachada kuti munin'ina uyu aite luku kuwana ava iye ari mai kuwana ava zvofamba sei mai ndo ari kuramba murume haana chaataura murume ndewe ma-one word akataura kunzi iwo unotaura one word saka kuti problem ina mainini mainini ndo nenyaya nyaya ingori papa kuti hatingazvitauri hedu sepadare because tichada kuenda kumba ndechekuti baba vari kutongwa namai nemudzimai vari kungotaurwa kuti hakuendwi zvekuvana vako izvozvo zvimwewo hanzi baba vanotaurika navo but ivo baba vanotoona kuti ndiri pachinyasi and he is torn between children and wife saka waguma vana vakati baba mamuka sei ndamuka one word saka dare muri kukonfirma kapa kuti because akanyora achiti things have never been the same isu vana access kuna baba hatisisina access is blocked. Yes. Namai? Ndo nyaya iripo. Is blocked by someone. Namai? Kuti tikwanise kutaura na baba. Access. Is it possible that a man in his normal sense, kuti asvike pa level rekuti vana you forget. Maini ndo kuti hakuna anoenda kuna baba kunze kuti apfura nepandiri. Ari muibata pfungwa iripo. Unoona Mudonhi. Kana uchitoda kuenda baba kuna varume amenoregeti zvinozwa ndakambotaura futi panapa sometime. I had a very good friend of mine anga aine zvinhu zvake. Ndobva andotora Bondo, muzwa Bondo. Muzukuru wemudzimai wake. Baba mwana hawatenderwe kusvika pamba pawakakurira. Now chimwe chinoitika futi ukaona chimwe chinoitika ndechekuti if murume uyu aine tunhu twake mukadzi uyu ari kupreventa vana kuti varege kusvika ipapo because ane tunhu access to things. Hapana imwe issue is access to things, resources. Collect. Akangoita murombo zvavhara. Ndo saka mukadzi uyu ari kumake sure kuti wana hawasviki panapa because panongoti murume wacho ndezvangu zvese zvake. Ndo hapana imwe issue yaangarambidzire wana. Kati hapana imwe issue yaakatopindirawo mushe. Zvakaoma. So yes. Dai anga ari muromba ipi. Kwauya neimwe engoma jomba maita henyu. Saka ativhura pfungwa. Thank you so much. Nyaya yema resources umba vanobva vanyatsosvinura maziso. Kuma resources hapana kwaanoenda. Hanzi ameno kuti zvinhu izvi zvinogadzirisikawo here ndo pane nyaya. Magarisika kugarira kwakaita zvinogadzirisika here izvi. Zvoda marriage counselor. Hapana chisingagadziriki. Right. True. Isu sevanhu takasikwa tine zvipo zvina zvinotiseparata kubva kumhuka. Chimwe chechipo chachona inyaya yeself awareness. Tinogona kuzvistadha, tozvinzwisisa, totozvinyoresa exam topasa. That's why even Bible richiti examine yourself. But you can study yourself. Gotoona kuti ndofunga pandiri apa hapasi right. I can improve. I can do better. And vanotaura vachiti the greatest room in the world is the room for improvement. Saka the father to these children can actually sit and think and examine himself and be aware of the situation. Not I can change and become a better father to my children. Ochita reach out even to the current wife. Good panodero pani daka riripo, but let not the grass suffer when
two elephants are fighting. I need to become the best father to these children. And my mukadzi wacho uyu mai nini vakazowanikwa ava, she can also study herself and say, maybe ndandanyanyisa, regai ndidzore tsvimbo kuti vana vaona access kuna baba vavo, kuti vagovawo vana baba vari nane in the future. Because zvikaramba zvakadai, history can actually repeat itself. Yoramba yozoita sekunonzi it's a case yet the family panongoramba pachimuka zvinhu zvakada kuita seizvozvi. Saka there is something that can be done if people can come back to their senses. Even vabereki vakagamuchira pfuma, if they come back to their senses, kana vachiziva ndo zviri kuitika, they can still approach vana vavo kuti zvakaitika but pane zvinofanira kuti zvigare. Let's fix this. Anzi ameno kuti isu vana todi, should we keep trying to reach out kuna baba or kwave kungosiyana nazvo? Though it is painful, this was painful for me when I read it. Kuti vana are trying to reach out to kuna baba. Baba is not reaching out. But solution iripo. But nyeto daughter nyati taura ndo vana mbenda pana doc Zinyemba. Dandora kuti ndi approach from perspective yekuti if you want to solve it from world view yevana vari affected, then vana vatu vakatorana murume, it becomes a bit easy. Kuti uyu mubereki uyu ane vana 2 vari kurwira murume mumwe chete. If children are supposed to be a blessing and they are supposed to bring happiness and peace, chiri chipo chinobva kuna Mwari, surely it's in the interest of him to ensure kuti zviri kuitika pakati pevana vake vasikana vatu ava pagadzirisike pakati pevana vatu ava. Then surely kana zvikanga zvagadzirika izvozvo, ava baba ava vanofanira kugona kurangarira pataurwa pekutanga paipa kuti naivo vane vana zvakare. And these kids kuti vagone kurarama vaine mental health yakakwana, what is necessary. And mind you, marriage yagara iri in such a way yekuti we come into it kuti ishande zvakanaka. You come to it wanting to give, to empty yourself. You are giving yourself towards someone's happiness, kubatsira mumwe munhu kuti ave at peace, aone chikombero chaMwari. Kana mai ava vaine that value set, that value thinking, she can actually then say to the husband, look, magariro atakaita panapa, it looks like we are not at peace. Iye mukadzi wega watikati ari kuirana naye ndehopi mune vanhu vese vabereki vake, handifungi kuti tingati vese vari kuirana naye. Murume wake is in trouble, vana vake vainherita, vana vasisa, she's not at peace. There's war all over here. Uko kune hondo, uko kune hondo, uko kune hondo. Saka how long can one really survive? Ari in a mode of aggression upenyu wake wese. Saka I think kuti chingangogona kundikanwa handizoti dare racho rinogarwa rakaita sei, but rinodikanwa to interrogate kuti where we are, how do we fix the absence of happiness. How do we attend the fact that the husband is not happy? Because ari kure nevana vacho are not happy, vari kure na baba, vana vacho are giving hell kuna mainini, as much as mainini also is not in control. Saka the whole family tree is at war. Ndenda ku usati wabva ipapa. Rekanimboenda pane rimwe diwi. Mai ava mainini ava, in another words, vakufikisa mukoma through one. For what reason, I don't know. But that's exactly what is happening. Because wana we mukoma wako wafikisa, hausi kufikisa wana, uri kufikisa mukoma wako. That's point number 1. Point number 2, ndira kukumbira kuwa nao. Ndanzwa shoko renyu is very painful even kuwa wakagara panapa. Tanzwa kurwadziwa. Kana sekuru ana iwo wakatambira pfumawa, ndiwo ana sekuru ndizvo. Ndinoda kukukumbira kuti enda kuna ana sekuru ti isisu kuya kwakaita mainini hatisi kuwaramba, asi hatisina rugare. We are not seeing our father.
mungataurawo here nevana wenyawa tionewo access kuna baba. Hatisi kukwesena kuroorana kwavo, taakukwesena kuti baba wedu havachachioni. Vana sekuru mungatibatsira here. I think that's the first route to go. Thank you. I like that. Regatende pana Dr. Zinyemba. Toda kutenda zvikuru umbani mashoko enyu akasimba saizvozvo. Ndoda kutanga nekuna baba. Chekutanga regani mboti baba kwandiri matadza kuva murume chaiye. You are not a man. You are not a man. Ukaona kuti wapiwa zvipo naJehovha zvevana. Uneglecta vana kudaro. Shamwari, unoziva here kuti kune vamwe varume vari mumarriages vari kutarisira kuita zvipo zvevana asi vachishaya. Iwe wopiwa vana, mapisari 120 inobva yati vana zvipo zvinobva kuna Jehovha. Wopiwa vana, you neglect. Aiwa shamwari, tendeuka. You are not a man. Hausi murume. Nemwe varume muri kunzwa mashoko ava. Aiwa varume vana vanokosha. Ndo point yekutanga. Point yepiri, ndoda kutaura nemukomana nemurume uyu. Dr. Mudzengi, kana mucharangarira Jacob achikomborera vana vake, ndi Genesis chapter 39:49, akaunganidza vana vake, vana vangu ndakuda kuzoenda nenzira yevanhu vose, garai apa ndikukombora, achitanga kuvakomborera vana vake. Vana have that right to be given blessings by their father. But yet mukadzi wako ari kukuprotect, ari kukubloka kuti usaita vana. I think iwewe shamwari ngoti hangu handisi mudare rinopinza vanhu mudenga. Dai ndaivamo ndaigona kuti baba imi mudenga hamupinde nezvamanga muchita, but handisi muhangu. But point anoda kuitsimbidzira ndeyekuti number 1, wapiwa vana woneglecta vana. Number 2, vana they are wishing kuti vave nema-blessings from the father, yet you are denying them. Then ndochinda vanangu, I think zvinogadzirika. Those are your last comments. Zvinogadzirika vanangu. Zvoda kuti mutsvake the support system yakakutenderedzai. Number 1, umba vamboitaura, tinana sekuru vakagamuchira pfuma. Approach them. Tinana sekuru right, support system vana sekuru vakagamuchira pfuma. Tinana sekuru vana baba vana sekuru vakazvarwa baba, kunana tete varipo ma-support systems enyu. Then even the church yamuri kuti iyo church yacho haina zvayakaita, we have the leader of the church, the pastor is there, the elders are there. Mfundisi, wonayo baba vatisiyava, handifungi kuti sevafundisi tikaapproachwa nevana tinosiya zvakadaro. Ma-systems iwayo, even the government system, Zimbabwe Republic Police Victim Friendly Unit, police pastors Zinyemba vanoida police. Ndinoiziva chinobatsira because we are part of it. Victim Friendly Unit avediwe baba vatisiya 1 2 3 4 vatisiya baba vanogadzirika. I think ma-systems vanokwanisa. Thank you so much, Pastor Zinyemba. Regarding because the last part yaakanyora munhu yakandibata, ndoda kuti maybe mogona ngona something to say there. Anzi, should we keep trying to reach out kuna baba Ivo, which is yes. Yes. They should not give up. Watch and some system amata my wish ndeye kuti mai nini na baba vambonzwisisawo kuti pamberi paMwari marriage yavo is not acceptable. That is not a place. That is not their place. Vana. Ngawachisiyana makurira. Izvo zvekuti Mwari vari acceptable ngawachisiyana nazvo. Makurukurira ataita. Tatoitsenga tsenga. Imi ndimuchapesera kakocha. I think zvekuroorana kwababa mai zvazvine ivo vari kuda access kuna baba. Right. Saka ma-systems aya Wonderful. Thank you so much. Dr. Mudzengi ande pamuri. Ina angu mashoko angu ekupedzisira in this whole scenario ndeyekuti sevanhu Mwari akatipa chipo che-imagination, right, chekuti tinogona kuona ma-results ema-actions edu tisati tadecide on a particular course of action. Saka ndiri kuona kuti pakaitwa violation of this gift na mainini vakagamuchira kuroorwa nababa mukuru ava.
nekuti dei vakastadha the consequences kuti ndikaroorwa nemunhu anga akaroora sisi vangu, how will it be ini paukama hwangu nasisi vangu, uye zvakare vana vasisi vangu neni, vana baba zvakare vakagamuchira pfuma havana kustadha the consequences of the decision, kuti pfuma yatiri kugamuchira iyi iri kuuya nei, at what expense. Package yechi ndeipi? Church pamwe yakaramba yakanyarara, but they did not also study the consequences. Vana ava vanogona kuguma vati since church isina chayakataura, we have nothing to do with this church, they can leave the church, voguma varamba Mwari. Saka pazvese zvatinoita sevanhu tisati tasarudza chinhu chinogona kuita sechakanaka, let's study the consequences, because we always live with the consequences. Thank you so much. So message kune vana, what is your message? Woita sei vana chandingangoramba ndichitaura kwavari kuti ngavarambe vachinamata kuna Mwari. He is still a father in heaven. Amen. Ndo vana baba vedu vepane rinopasa vakaita sevatisiya, we still have a father who is in heaven, and he is faithful. Jesus wants you children to share his father with him, and he is a father who can provide, who can make you go through my difficult situation. So let's keep on our knees and also follow zvatotaurwa kare zvekushandisa masystems ekuti tione kuti the access ingazarwa. Thank you. Yes, and pana Humba. Thank you, Pastor Mudzengi. Is there anyone evil in the... Okay. Thank you very much for that. All right. My Nina were evil. That's a fact, a living fact. Babao, he is evil. These two people, they are evil. Even Waberika wakatambira Maria Mawa, the whole clan is evil. Because I want to consider my consequences arutaurwa na munhu watogwa. Now wana waine kwandari hawaisina baba. Ukaona wana wakundokumbira kuti baba. How on earth? Yes, we've got a father in heaven. But baba pano pasa aripo. Anodiwa. Anodiwa baba. We kunoku kweturu kunoku. Anodiwa. Baba, mukaterera this program, you must have a different thought. Mine now, yeah. I don't know what to say. So in that order, it's enough. Thank you. Actually, pari point yawakwadiri vachitaura yekuti this father uyu asingapi access vana kwa ari, he is actually affecting the reputation of the father who is in heaven. Amen. Because vana will not understand God, but not tina baba vari kudenga, yet they are living with the father who is evil. Chega ndipedze ndichiti kuwa now. Musasiye Mwari. Because of this. Yes. Moso chitoenda pana Mwari zvakadini zvakasimba. But sekutaura kwendaita nemapastors wataura, use the system yatataura yai iripo, use it, go there, talk to them and say, look, hatichagona kuwana baba wedu nekuda this marriage, maini ni wari kublock kuti tione baba wedu. What can you do for us? Thank you so much. Matthew 11 verse 20-29. Uyai kwandiri mose makaneta makaremegwa, ndichakupai chinyi, ndichakupai. Saka vana ngavasasiya chechi. Thank you. Nyat. Unfortunately, it's not all things that we want that we get. Yeah, so in life there are certain situations that you just have to be honest with yourself. It's not in my control, and you just understand that sometimes whilst you may want it, it really is not in your control. It's out there. There are adults wawa wakura. Unfortunately, passion culture and as humanity we want to belong. It's the nature of humanity. We want to belong,
And because we want to belong, sometimes we are pushed to make certain endeavors, going to push beyond what we ought to do because of our desire, our innate desire to wanting to belong. So because of that, you find kuti chatongoitika pa ndechekuti yes, we the council atapa kuti teach some systems. Ideally, it's a very solid council. The problem with it is what the system is rotten. Saka system yatoda kushandisa yacho itori rotten. So we are asking someone to go to the cause of the problem to fix the problem, hoping that they understand that they are the cause of the problem and they are willing to fix their problem. So I want to say what wabereki ndo wane problem yakanyanya panyai. Wabereki vanatezvara vanasekuru ndo honzeri yedambudziko iri. Saka to then lean upon them as a bona fide system, I think it's a fallacy in my view. Tingatoanamatire kuti nerimwe zuva watendeuke vagone kunzwa hana yawo ichirowa kuti they did something that was untoward. Kana vangu vari kukopera Laban akapa Rachel na Leah, the circumstances are very grossly very different. Uya akaramba nemwana wavo vakando accepta gupuro, vakatukwa vakatukana vakadini, pedzezvo dare rekuramba nare rakugara kuseri kwacho rakutena for joy and forsaking mwana wavo at the expense of this one. Vaine vazukuru mukati memusha. Saka then wanting to lean on that one, I don't think there's really much that can come out of there. And I would think sometimes it's necessary to cut off certain things and to create boundaries. It's really hard, unfortunately. And yes, maunzi aripo, kurwadzwa kuripo, emotional pain inenge iripo. But kana mai wako wakupfira mate, ndo mai wake waina umaini nao. Kana wakupfira mate, wakutongorarama is offense, unfortunately. What they can only do is to pray and hope that someday Baba can undo his mess. But I don't see how that is possible. Because undoing it is essentially remaining in the same space. Thank you. Nyati, you're hitting too hard. Regaiti. Church, I think mapango akaora ese in my view. Mapango akaora ese kuti uri kutsvaka rekuzendama. Ukarizendama the roof will fall upon you. Hey. The best thing that I think they can do is to just treat this as what Warukutanga going forward. I know what I'm saying, very hard words. Yeah. Very hard. Thank you. Words. No, but they're really serious. Yeah. And Baba wa penyu, but Awasu wa penyu in my life. Because whilst I want a father, he has abdicated his space as a father and he's avachakwanise to perform his fatherly role. Thank you. So what can I do about that? It's beyond my reach. The only thing I can do is to pray. Thank you so much very much, Padare. Coach, yes. Just ma concluding remarks. Yeah. Panya yedui. Yatange tiri kukurukura yakaoma zvachose. Ende chandinotaura pamusoro pezvayo ndiri a bit emotional. Ndezvekundoziva kuti haisiyo kesi yega yatasangana nayo yakadai. Pane macases akawanda atinosangana nawo muupenyu evana vanoneglectwa nevabereki vavo. Vangava mai, vangava baba, in this case ndi baba, vari kuneglecta vana vavo kuti vararame senherera ivo baba varipo vachiri vapenyu. Saka ndona sekuti zvatange sekuwirirana, taona sekuti kune a lot of zvinhu zvisina kufamba zvakanaka, a lot of mess behind uko. But our mess becomes our message at the end of the day. Zvinototipa lessons ekutora certain stands. Ndisingazivi kuti vana ava vangani, but tavapa options. At the end of the day, vanoita decisions avo as adults. Vanogona kutora stands yanyati yekuti yavapedzisira naye yekuti well, baba vatiramba, mainini vatiramba, we are children, we are people, we move on.
toisa maboundaries, and then tosiya zvakadaro, we live our own lives. But pane futi element yandaona yemwana ambonzi ane 20 uyo, mukomana kana musikana. Pane nzvimbo dzinokwana kuita nhatu muupenyu dzinoungana vanhu. Mwana akaroorwa, vanhu vanoungana. Kunodiwa na baba mukuru, baba munini, mai guru, mai nini, vese vanodiwa nana sekuru panoroorwa munhu. Whether musikana kana kuti mukomana paanenge achiroora. Vanotosumana kuno kumwana wenyu akuroora. Even vakatadza havo kuuya physically, kana vachiri kubvisa zvekubvisira pfuma iya, vanotoinforma. Saka pane an opportunity yekuita reunite as a family, because this 20-year-old potse haasati atanga mhuri yake. It's an opportunity yekuita bring together vana baba. Pamwe panotoita mukana wekuti vanhu vakwanise kuregererana nekushekana maoko, shedding tears of pain of what we have gone through, and people be able to start anew. Saka hatisi kuda kusiya mhuri isina hope, kuti ita all has ended, imimi hamusina hope. I think vadare vawirirana kuti vana don't give up. Rambai muchita reach out to your mother, rambai muchita reach out to your mainini who is your mother too, rambai muchita reach out to your father. Ndo chikristo chacho, sezvo mati muri makristo. Be patient, persevere, and be long suffering. Chechipiri chetoda kuti titaurewo zvakare, I think advice yapiwa kuna baba, kuna mai, kune mhuri. Well, tashandisa hedu mawords are very strong mudare rino iri yekuti you are evil. But chandinofarira pamusoro pababa vedu ari kumusoro kudenga, vari baba vedu tose ndeyekuti ndi baba vanoregerera. It doesn't matter kuti ndapinda mesi yakaita sei. I may not be able to rewind the events of time. And izvi ndo zvinogona kuitika in life. Waita mess up big time. It's not everything that is cleanable. I think inyati vatomboda kurefer kwazviri. Kuti yes, in theory zvakanaka wafundisi. The Bible is very clear. But as you do that, you find the amount of pain that you are, because tichiri vanhu and we are this side of heaven. Unenge wakuweya kuti okay, these are two evils. You know, am I going to be able to pull this through in the manner in which because it's not ideal. Because urukuramba muna nepfungwa dzake ukuti dzakaita sedzenyu kuti shamwari ndakuda kudenga darling, ndakuda kukuramba kundidzokere kumukoma wako kuna sisi wako. It's not easy. So there are some things that we cannot rewind in life. But the good thing about our God is he is a forgiving God. Saka vanogona kutibatsira, vanogona kubatsira vabereki vakaporonga, mai vakaporonga, mai nini, mai guru vakaporonga kana vakacommit adultery, as you said earlier on. Everyone can still go back to the same father and things can be back to Eden as it was at the beginning. Thank you. Thank you so much, coach. Toda kutenda dare. Ayo, tokutenda. Tinokutenda. Nyaya iyi aina kumira mushe. Access kuna baba ino wanzonetsa. Nyati wataura wakati hakuna anoenda kuna baba asina kufura nekwandiri achiti ndimai nini wari kutaura. Then access inogona kubva yamiswa ipapo. Inoblokwa. But yeah. Zvakaoma. Mambono kuti regai ningotaura 1 point. Okay. Yandandine musoro yazvakadza kubuda. Ndiye kungoti zvinogona kunge zvichikonzerwa nemaresources zvambotaurwa naNengi. And sometimes naumba. Sometimes that greediness inoita kuti titadze kuona the bigger picture. The bigger picture. Panenge paita magunanza. Yes. All right. Thank you so much. Regai tikumbire Pastor Mudzengi wati farende muna matugati na mate. Baba vari kumusha kumusoro kudenga. Vana vari kuchema nekushaiwa access kuna baba vavo vepane rino pasi. Imi ndimi baba vababa avo. Nenzira dzenyu tachikumbira kuti mutaure navo. Nokubata kumweya mutsvene kuti vaite come back to his senses. So that he can become a father to the children. Tinozwa kuti ukama pakati pevana nevabereki ava nana sekuru kunyangwa nesangano hazvichina kumira zvakanaka. Sure.
tongonamatira Mwari kuti through your ways let there be reconciliation. Amen. We want to hear one day kuti you turned this lemon experience into lemonade. Takumbira Mwari chipota nezita raJesu tichiziva kuti munogona. Tanamata. Amen. Amen. Thank you so much. May God bless you. May God keep you. Linganika lipaninibo nani iziboliso kanisani izibanigo bujesu lusindiso uyezaje Suyeza, uyeza uzangodumo, Jesu uzagubuza, uyeza ngosindiso, isitepi so senkosi Musa owatengwayo so nizeta toze kazizi sichelinda bayazo uyezaje suyeza uyeza uzangotu Jesu uzagubuza uyeza ngosindiso imbuso iyachithekayi zwamasondekehleza ngomsa owandilelanda ilongoli pempeza uyeza Jesu uyeza uzangotu Jesu uzagubuza uyeza ngosindiso so nikukre stuyanguzagu yise usadindele pangisanu nukolumusa gatiti kupelile Jesu yeza uyeza uzangodumo Jesu uzagubuza uyeza ngosindiso uyeza Jesu yeza uzangodumo Jesu uzagubuza uyeza ngosindiso